Usatke. Salula mani. Ngati mudzimu tsoka maniwe. Mudzimu. Mudzimu tsoka. Washimura. Tsono zvimi rokosaka. Ramuro muona zvanga akuitiswa mwana. Ukudziona nyora ichi. Shamisa. Alaisa kuti nyora kapari. Tandarira dzikadai. Shamisa tuni pamwe dzakaenda kumberi. Ya. Ndozvo ndakachekewa kuti. Muroyi uyu ndosaka ndeye muti muroyi. Ndakakudza kuti kudi handitendi. Iwo wakati wautiusati waona nasi uchaona inini ndaona pauri kuti uri muroyi shamwari. Arapasiwana nuroyi wacho. Chirapwa kana idzi dzinotoziva zvadzichaita so handisi kuda kubatisa vana vangu china nekuti nhasi tikufanira kunge tichifara tichienda kudzinza redu rehumambo tinoera anonzi munhu wakambonzwa mutupo iwo iwe nyakutumbura weuyu ka anoera anonzi moyo nematombo waona matombo uyu chii chaakaita uyu chii chaakaita uyu ndakaodzwa chinyararai hakuna afa pano pane bira remadzimambo kamukomana kakangwarisa aka kanonzi Samuel Muchemwa kakambochemwa kakamuka aka ndakakabva zita rekuti Muchemwa kona dzinza rangu rinochiva zvakambofa so sechiri mukati umo chatombofa nhasi ndikazviparidza vakati ari kupenga ndikati chimirirei tasvi wenyu hapana chaari kumboziva ndikuto arishamisike honi ndatombokoa kutashi taura nawo yemusha mako ndadziri kuvhariridza hapana zviri kuzikanwa handikufumurwa ndikumupa zenze rekuti amborovana neichichi kuti wakunditi handizivikanwa inini mudzinza rangu saka uri kuti vakandideketera vachindipa ndodo vaipenga uchindishoresa zvino nedzinza rako so iko mushava kakadai kakazinda pakamwana wako kachiti tazve ndakuigira tsvimbo inonzi chii masimbe kwacho nyaminyami masimbe kwacho kwadai inoro simba ukangoribata zvako uri usanetse chizukuru changu uyu chii chakaita pana uyu ndinombonzwa uyu vakamunyesha mwana zvikanzi uyu musondosi watashi mubvudzi akarwadziwa kuti nhaye tete nini ndakamboenda kumapostori nhaye tete nini tinotaurisa ona chakafanana nauyu iwe mira toni simuka undiudza kuti hachina kukodzerere ndikupe chimwe simuka tonewe uyu akaitwa sei naSamuel chimira ndikudze nheya iri dare uroni masimbe kwacho ufunge zvaakaita akaitira mwana uyu mutsine achiva ichi chakatsindima ona fesi yacho wewe mukaine mawara manja mbera
Oh,
Família bwana mkarabu mwezi. Wewe kama wewe wewe mkarabu. Wewe msikana huyu bwana mkarabu pasokora. Karabu. Iwe fiti pafupi bacha. Yo muroi wacho gara pejo ni Mwana wako afuna upasa ufiti unanga bwana hapa. Mwana wako mumo ukapa uroi gawe ya gara. Pafupi. Pejo newe. Mwana wako ukapa uroi gawe ya gara pejo newe. Jo. Bwana. Uya. Leo bwana mkazao. Nasa unakuya ni mkazi wako ere. Iyo ubaba. Tangu ile ni bwana mnanyani mdada tangu Wewe unafanya ni makumbo matatu. Epa, mazoroera zaoni. Iya. Vakanaka nguva yakwana baba yekuti muchipatsanura pachena mega uroi wenyu mukwanisa kusunga. chiro ichi ndakachitora manyika Tawaziveka na kumba zako penangura muka uri udaramuka vantu vese vamve fara racho taurisa zvakajeka kuti munhu wese anatse kunzwa shoko rako. penanga nakuramuka ati chikwambo ichi ndakachipiwa kumanika bridge ndokwandachitora kupinga guru ndachipiwa naibvanzi rupapa. Muzukuru zvauri kutaura ini ndiri panavyo handisi kuzvinzwa. Sumuka unatse kutaurisa zvinozwika nevanhu vese. Simuka tona. Zvakanaka woti pamusoro iko vazukuru vese vaunatsa kutsanangura zvinozwika. upisi ufiti umba basa manyazi pomwe Vazusa nyari toziva kuti uroi unonya pakunyadzisa. Pamusoro yevanangu, ine utseka uchita chisoka pamusoro yehama neshamwari, Pamusoro yehama neshamwari, pamusoro yevanangu. ichi chikwambo ichi ndakachitora kumanika bridge. yangisa vanako chikwambocho Hanzi chikwambo ichi ndakachitora kumanika bridge. Pabinga guru. Panonzi pabinga guru. Handike kutanga chichibatwa chinechi. Hanzi akasike kutanga chinhu ichi chichibatwa. Chakabatwa nemumwe chiremba akachipisa. Chakambobatwa nemumwe chiremba chakapiswa. Chichitaura. Chichitaura. Chikanyepedzera kuti chaita sechaoneka. Hanzi chakatondinyeberavo ini muridzi wacho kuti ndaoneka ndaenda. Asi pachai kunyebera paiwa unokuziva here kuti chaenda. Rero apanyere pano apa. Pachai kunyebera kuti ndaenda hauna kuziva here kuti chiri kunyebera. Rero ndimve fara. Ina nauziva kuti chiri kutinyebera nekuti chaitaura chiri moto. Zvakanaka. Ko apa wachiona rero ichi? Ko nhasi uno uchichiona zvekare chinhu chiye kuti ichi chinhu changu ichi. Uri kufungei? Pakuda kuti hachina kuenda akaramba chiri kundika. Madzina ese vana udanyora asarumu. Mazita evana vako ese wakanyora hanti arimo here mukati medende? Hongu arimo. Ko apa uyu ndiani? Ko uyu mwana anonzi anu? Anzi Itai. Itai ka mwana wako? Mwana wako kaitayo? Uyu ndo wakapasa nyoka iyi? Uyu ndiye wakapa nyoka ka? Hongu. Anozviziva here kuti wamba nyoka? Haazvizivi. Nyoka yaida kura tani? Yakakura sei nyoka yakamupa mwana? Masikana yakura tani? Yakinzanisa to? Iko zvino yakura sei? Simudza ruoko rotiradze payasvika. Nawo kunama. Ukamupa iri pazera ripi? Anga ichiri dipi. Ko iko zvino yakura kusvika papi? Apa imuzhurira rino? Haina sekuru uri kunyepa taura chokwadi. Hanzi iko zvino kukura kwaita hanti yakutomudarika here? Sumuka.
muzukuru usanyare taura chokwadi. Ifika lini apacha? Inosvika papi pake sunza ruoko rako unongedzere painosvika. Automdarika. Iwe nokuti zvakakatiziva. Hanzi usaite zvinhu zvekumanikidzwa muzukuru, taura wega ni chokwadi. Handisi kuita zvinhu zvokuti kumanikidzwa asi ungana kuti mhuri isunungurwe zvinhu zvaachazvida. Ko uyu wakapengesa papano uyu adachenjeresa Ko mwana uyu waukapengesa pano nechikonzero chekuti akachenjeresa kutungamira vamwe vanhu kudai pano, sei uchidaro iwe? Mwana uyu nemwana aigadzira fodya, aikuya fodya yebikiro andaishandisa pamwe chete izvi. Ko unampengesera chani? Ko chii chazopa kuti umupengese iye ari pano pasekuru kubatsirwa umupengesa panapa? Chii chikapa kuti umupengese? Mhosva yake wamupengesera ndei? Hana mhosva yakamboniparira. Ko unampengesera chani? Ko chii chazopa kuti umupengese? Dara zvanga zvikonzereswa naicho chandakabata ichi. Korari, njoka iri kwa uyu ichabuda tani pano? Ko nyoka yako yaukapa uyu ichabuda sei panapa kuti igone kuparadza? Izi ndikakupatire foforo asi kwa uyu. Hanzi nasekuru ichi chikwambo chako ichi chawakatora kubinga guru ichi ndinokwanisa kuparadzira chikwambo ichi mahara. Ko nyoka yaukaisa kumwana uyu? Vandonzwa muripo vanenge vachida sekurondotsanzira Omberei mongo. Aiwa, unei. Izo. Unei Sameru. Unei. Sameru, hanzi unei nemwana ari kubvunza. Mwana wako lini? Asi mwana wako ero? Wakamuitira tani pomwe? Wakamuita sei zvekare mwana? ndakamupiga zita Masimbe kwaShokwadi. Wamba zita rani? Masimbe kwaShokwadi. Risiri zita ramusha manyu? Hanzi mwana uyu ndakamupa zita rekuti ndakamupa zita rekwaMasimba echokwadi rinova zita risiri redzinza rake. Yebo. Aunde. Obemo kudalo. Bora fonga. Hanzi uyane fodya matare rona. Pane mhepo ipapa yakukumbirwa kuti taure. Iwe hanzi uyu mwana wakapa zita rekwaMasimba echokwadi unomusunungura sei mwana uyu? Yatwa mhepo yekwaMasimba echokwadi kayauya apa. Ichiomberera tinzwe mhepo itaure zviri pamwoyo payo. Teketera mhepo yekwaMasimba echokwadi itaure zviri pamwoyo tinzwe. Nekuti mhepo yatisi kuida pamwana toda kuti ipere ibve pamwana uyu. Saka iwe ndokaiomberera uchipaika pamwana uyu. Iko zvinochiomberera mhepo yekwaMasimba echokwadi ibve pamwana. Kurumidza tinzwe. Furumira. Kurumidza tinzwe. Masimbe kwaShokwadi ndikukumbira kuti uchidzokera kumanyika ndakaupiwa. Dzokere binga guru naibva ndikupata. Ndera kupasi. Yakandipa. Wapiwa naEvanzani? Mupata. Ndiyakakupa Masimba ekwaChokwadi. Leo fika mpepo yaenda. Chiramba uchitaura uchiomberera mhepo yekusvika yaenda. Bwera ule mapfupi. Svika pedyo Leo ndaenda. Ufugame papa uchireverera mhepo iyoyi kusvika mhepo yataura kuti ndaenda. Mabvi haana kazekuru akakwara. Arakwara nani? Akakwara nei mabvi acho? Ndimbo ufiti na tsitsi. Sekuru munhu wenyama oka. Nyama ya jani. Hanzi nasekuru ndina utsitsi pauroi. Ndichada nezvako mudzinza mangu. Shokera kuna Ivan. Shokera Ombera mhuri yangu. Unonizwayo lero Masimba ekwaChokwadi riri kutaurwa nechibambo chako chakakubata ichi kubinga guru. Chibambo chako chakakuti kwete zuva ranhasi ndichakuda. Chichikaira wakadzokera kwako kubinga guru kumusha kwaEvans. Unorigamuchira herero naiwe Masimba echokwadi. Kana une mhinduro kana chirevo kana mazwi ekuoneka kubva mudzinza iri wooneka iko zvinotaramuka.
kana une chaudaringaniswa kuti ufuna kubwerera chakatireva kana une chitsividzo chawakatsividzirwa kuti zvawapinda mudzinzatsira vona wodzoka nechakati wotipatsurira kuti tinatsonzwisa tizive tifambidzane pamwe chete newe. Handisina simba. Hausina simba. Wave kuenda makororo uyane fodya tone mhepo izingwa nasekuriende saka pawakapinzwa mumhuri yauna here chawakaudzwa kuti kana wodzoka nacho nokuti hatidi uzodzoka zvekare. Tanzwa kuti icho chikwambo icho chakanyepa icho kuti ndakuenda sekutaura kwauri kuita iwe kuti ndakuenda asi chikwambo chakaramba chodzoka mangwana hatidi kuti udzoke nekuda kwekuti pane mungava kana pane zvikwereti taura zvikwereti nemingava uripwe nedzinza here woenda ukatakura miripo yako. Femba mhepo Pita ndoko kwaje enda zvachose usadzoke enda tifuna nini ubwerere mumu hatidi zvekare kuti udzoke mumushawo tifuna ni mbumba dzisudzuke idzi sekuru vanoda kuti mhuri isununguke igare zvakanaka nawe dzache kutenga chikono kuika moyo uyu mbora mache uyu na Samuel zvekutora chikwambo uro woisa mumusha zvakaita izvi uyu mbora mache uyu iwe Samuel gwagwagwa sekuru vakurutsa ropa yangana ropa rakurutsa yangana ropa rakurutsa ropa rizikane bwera wewe padhuze vanoona kutorutsa ropa kuenda wairara maseiso iwe bara kurutsa rifudade nawo dzakusenzeka ufite uyu mbora mache uyo vamwe chikwambo chamatipeta ropa iwe Samuel yangana muropa wakalesa mwana alisa une ropa rikurutswa nemwana apo ranga kamuberekesa chikwambo chekwasimba icho kwako iwe ndianawe iwe chicha iwe mwanawe iwe muwati chicha yangana zvakuchita tarisa unhu zvakuita iwe mbanawe iwe chicha yangana kwa iwe mbana iwe musikana chicha yanzadzi yangana kwa iwe una masipa iyo magirasi chicha yangana zvakuchita waona ropa iyo sumuka mani mbora maka nakuti tudzire mwateni kwa iwe ndi mwana wako waona ropa kwa iwe iwe msukuru kwa iwe mbana wako yangana ropa la kuchosa iwe uzari pani masipa iyo kapenga pano zvanzi unoziva une mazuva maviri pano uchipenga iwe aiwa uzara uyu ndakara ipenga tsiku uziye mwana aipenga mari mwezi ropa ipai panapa achazviona yangana vhidhiyo iripo iye bwana mdaka kubika uya nevhu saise maoko muhomwe wako matorai dhaga memukundireva rutsira ropa omuzarakanende ndeho iyeonde onde ndeho muzarakanende ndeho onde ndeho muzarakanende ndeho iyeonde muzarakanende iyeondeho kanende ndeho yefuma yafaka imani we tabaya tuzema deni ofuna rutsa muropa pomwe rutsa iwe usarutsa dhodhi jairo mwandakarutsa muropa iwe usarutsa dhodhi apa rudzvi
chizungu vitu. Hanzi Samuel alipapa muroyu wazukuru. Iyo unanaro unokachita makani uri bekumana natatu. Unachita makani? Iwe Samuel hanzi une naro ere kupikisa ere sumuka tunomira. Uri kupikisa ere kana une naro ere. Pata ndode. Bata tsvimbo yetoni. Uramuke. Batira masimba kwatasva. Yakazi chako matako. Simudza kumatako achende. Hanzi tiratidze kumagaro kwechikwambo chako chitoni. Zviri mukonza busiku mukonza ora siponi. Iwe Samuel hanzi zvinhu zvako zvinozvigadzira usiku ere unosizvigadzira nguva izvini. Zvigadzira nguva. Aizomupiwa chadai. Wati Evans ndiazvigadzira uzoti aigadzira nguva yangokupa chadaro zo. Ko hapo muuza lero kuti chichapatiwa. Ko iye zuva ranhasi Evans wamuudza lero chinhu chako chakandipa chiye chabatwa nasekuru tasvo. Kupiswa waitwa chekutanga iye akatofa asipo. Akatofa munhuyo. Saka uchikudza mwana wako ndakusunungura. Chiudza mwana wako wakapengesera pano. Waipenga muzo ndakusunungura nhasi. Muudza kuti mwana wangu ndikakupengesa pano, ndikakupengesera nyaya zvakati saka nhasi ndakusunungura. Asi ndakusunungura. Taura kuti ndikakupengesa pano. Ndakapengesa pano. Zvakamupengesera zvacho muudze tinzwi. Anoda kuziva zvakamupengesera zvitaure. Mendipengeserei. Hanzi baba mama mukandipengeserei. Ndaenda kumisa tete umusha ichiti kupoto ndikadzira fodya. Icho chindo chainingirika fodya ichi. Kose meizondita mbuya mandimisa satete. Hanzi sei mainditi mbuya imi maindimisa satete. Mbuya kwainge kurungura sisasi. Hanzi sei mainditi mbuya imi maindimisa satete wechikwambo chenyu. Mbuya ndosingayenye kuremba. Asina ndaomisa satete umusha. Hanzi ndaikuti mbuya nekuti kuti mbuya kwangu singandiremere kushevedza asi pakuteketera chikwambo changu ndandikakumisikidza satete. Kose medondura. Iwe zungurani. Chicha cheti. Hanzi sei maida kuzondiuraya imi. Ichi ndo chaizvada kukura nekwakuzara pekuti hachisi kuda kuti chibve kumusha. Mataura nacho. Anange ndataura nacho hangu asi chakaziva kuti kundidedza wakandita ini wandidedza kuti kuonaka koresa makaisa kupi resa. Hanzi koreza makaisa kupi. Reza ndakairasira pamwete kudonhedza. Aupengesa mwana wako. Marano ipi kukoshoti. Marano pani kostobeki. Yakadonhedza reza. Uchitumbisa. Marano ekuchitungwiza. Iwe uri pamoto ya break. Iwe una mota nhema here. Tinayo. Muri kuti makadonhedza reza mira tsitsi. Muri kuti makadonhedza reza kuti ite sei? Reza ndaro Machiona chinhu chacho. Ndazvinzwa kuti ite sei reza. Ndangorasa kuti irasike sekutaura kwandaona iti wandofanira kuirasira pamhara. Kuti ite sei? Kurasira pamharadzano kuti ite sei kumhuri yenyu? Mairasira reza pamharadzano kuti ite sei? Yanga iri mhiko yekuti zvizoita sei kumhuri yako. Apa na nyanga idachenjera. Hanzi kurumidza ichenjera apa nyanga imwe yakachenjeresa stereka. Paketa munofana kurowa mukafa papo. Paketa pana nyanga iri kumhanya muzvima Pa zvimasaga zviri pawashing basket pane nyanga iri kumhanya chaizvo ipapo. Muri kuti makarasira reza pamharadzano kuti musunungure mhuri yenyu. Reva dzose kumarisa. Pedza kutaura zvese apa toni muzukuru. Ndore dziri pafupisi. Svimbo dzasekuru ndiri kusara nadzo panapa. Pedza kutaura zvese. Paukarasira reza pamharadzano waiva nechinangwa chei? Kuti vana vako vararame vachitambura. Ko ichi wanga wachitorera kusunungura vana here kana kuti kutambudza vana? Zvachi chekutambudza vana. Reza yake kashandiswa naye tsitsi. Vakanga vagerwa musoro zvekuti vasazoroya zvakare. Saka hatinozomira chaizvo kuti kuirasira cheko. Tikati tichitsvaga katoti ndarasa pasi pacheni.
katanchira driver Zvakanaka. Saka reza ikuirasira kwakaita pamharadzano apa hakuna dzimwe mhepo dziri kukonzeresa kuvana vako. Mhuri yavo yese. dziriko ndatoti ndizikuona sekuru kuti pane zvandakaita ndakaita zvidunze kwemutemo Pamfunge. Mhuri yavo yese. Reza iyi ikabva kuna sekuru vako. iyeye vakagereswa musoro Yakagereswa pano. vakanditonyorasira pamhararano saka ivo hatina kumbomira pane mhararano manje Saka ivo vari kuti ndakaitai kurasa tiri mukombe. Saka zvakuda sekuru kuti vazoona kuti yakaraswa zvechokwadi zviri pamharadzano pacho. Kana kuti maybe vakaichengeta kuti vaite humwe kushereketwa waonayo. Handiti? Zvakanaka. Kana unomwe mubvunzo wabvunza futi baba wako. Hausisiri. Zvakanaka. Saka ichi muzukuru ndicho choga apa hauna chimwe kunze kwenyoka yakapa mwana wako anzi Itai. Saka wazoti nyoka yakapa Itai uchaita sei kuti ibvise? Sekuru vati ichi chivanokubvisira mahara uchiparadza mahara asi nyoka iri kumba kumwana wako Itai yakapa Igare Itai. utoseya wese akufa. Hanzi nyoka ikarega kubviswa vana vako vese Ana vari masimba. kufa. Ana masimba vese vari kufa na Itai iyeye. Na kana tsitsi Okay, tidzacheza. Zvakanaka. Ava enda uparewo pamwe tsidzira mera kai. Iko zvino hazvina sekuti chazotaura idi panhau yenyoka iyi. Iko zvinoda kuti undonogerwa zvekare nekuti bvudzi rakamera zvekare. Enda nogera urabata chinhu chako. Wonogerwa wakabata chinhu chako iko zvino. Ndikambariza kuchoserawo chinoya. Kana sekuru apedza kubvisira vanhu kuchinhoi. Mbwere mpita. Munozouya mupinde zvekare mudare. Nemi wekudande mbwere. Mupedza kutaura nasekuru nemi wekudande muzopinda mupedza Muzabwera mbiya na baba wako. Newe wozopinda mudare nembiya yako mupedza kutaura nasekuru naika. Ndikutsuzureni. Musunungurwa wazukuru ndizvo. Tatenda. Siya ukwada. Vanango mawa. Vamwe vazukuru